Ichabata ndangova munhu wakangosasikwawo sezvo wakandinzwisa bhati kuvhunduka ndichikuona pandinovata nepenya ndofila paunondikata ndaiti uri munhu anotya Mwari ndichitofara kuti mama vaona mukwasha kuzondijamba panikadachika ndaisaziya zvichagumira mukuvanda. Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira Retu 63 uchiri munyowa ndinokumbira kuti follow wetina on the notification bell. Muri yeZimbabwe sekuziva kwamunozviita tinofambira nyaya dzinenge dzichipisa munguva iyoyo. Zvisinei nhasi ndina Vibes T. Vibes T muimbi wemuno munyika yedu yeZimbabwe but ane chipo chakadurukanidzana. Anokwanisa kunyora amwe maartist masongs ekuti vanokwanisa kunorekodha achirira ende varipo vazhinji vakanyorera masong muno munyika yeZimbabwe vane mukurumbira nhasi asati tikukwanisa kuvadoma nemazita masongs aya anotorera mastreets esocial media but munenge musingazokwanisi kuziva ndi Vibes T nekuti ari kudzvinyirirwa. Vibes T urize madikongoma abo Vibes nanzwa nyaya yako iri kupisa zvezvezvi mastreets esocial media. chikona Vibes T akanyorera munhu anonzi iye Madzimai Aikendi. Vazhinji vanovaziya akavanyorera masong. Avanyorera masong Vibes zvakafamba sei? mwana chaitika njoti inini ndiri munaifamba namadzimai andidi Ndokumbura uzoita kakutaurisa mbichani. inini ndiri munaifamba namadzimai madzimai Aikendi famba tise zvekudaro zvoti takatoita session kuChuseport aitondidedza kuti Vibes aende kustudio nhasi chichi ndotonomubatsira kunyora malyrics zvichireva kuti Madzimai Aikendi vanogona mafreeze chaiwo chete masong vasati vakunazokwanisa kunyora vega. anogona sezvaita music industry yemuno muZimbabwe. Munhu anonzi anogona ukatongogona kugara mukaundi yebeat muntaraunda ichitonza kuti zvakanangana izvo unotogona kuimba but chinoitika manje ndechekuti pane kugona kuimba zvinhu zvisingazokwanisi kuti vanhu vakwanise kunge vachirelate kozoita kuimba zvinhu zvi-outdated nesystem ndo patinozokwana isusu masongwriters zvipositeta kuziva zvinhu zvidiwa nevanhu nguva iyoyo zidiwa nevanhu panguva iyoyo. Saka imimi waifambidzana naMadzimai Aikendi nasutaura tinzoenderera kumberi. Madzimai munhu ngoti akambouya kustudio kwedu anditi ndo first link up yangu namadzimai inini ndandine studio saka akauya kustudio kwedu kuEben City Sounds then ubvanzwa masong angu vanditi mufesi wangu akaipa ndikumbira kuti tizofamba tese chichi chibatsirana chichi ndo pandakatanga kunyora maproject amadzimai. That was ndofunga panenge patine 3 months ndinyora maproject amadzimai tichitoenda kustudio adedzwa studio obva ndifanira Vibes uya ande kustudio tinodaidai then patasvika papoint yekuti madzimai afonirwa naMaster H pakaisa post kuti da kuitira project chichi for free anditi exactly so takabva tabata Ghost Magician tabata Ghost Magician but project iri boss anganzisarudza maproducer ari kuda boss apo 3 maproducer opinangari yake levels major na Ghost tabata Ghost akati hai project andikwanisa kuita studio kwangu but ngatisangane nemanheru studio kwana Muponda Sugar boss ndo vari kumanage project ramadzimai. Tasvika ikoko then taintroduceana then batoti uyu mufesi wangu anoimba tamwana chakatanga kuti kapana madzimai ndechekuti iye personal aisada kuti vanhu vazizive kuti ndindoita sei ndinomunyorera angoti anoimba aizi zvototi kakuzvitaura kacho ndekekuti zvimubve vasaite basa neni kuti vanhu vasanyanyoite basa neni but azosvika papoint yekuti achitorekodha utoona kuti hapana painini zviri kutondiremera ndo paazotaura kuti uyu anonzi Vibes T chichi anonyora first day ndinoona Muponda Sugar then amba ndatonzi saka ngangoita zvamaingogara muchingoita then ndatomunyorera nyorera maprojects iye madzimai wangu. Wamunyorera maprojects mangani? Tashanda 7 maprojects but at that day takashanda project rake raida kuzoiswa Master H but anyora song yaye tapedza nyora song chichi batatonza mangwana munodzoka ku session chi batato ndandira makuru wangu anga ndandinawo vaiti manager at that time by manager mese muri 2 tai manager nomunhu wana adzoka pa 10 the following day ndafonera kuti Vibes ande ku session chichi saka kuona inini ukuona tarisiro yangu yanga iri kuti chi tikuita chinhu kaichichi ana Muponda Sugar watoratidza kuti amufana akaipa uyu tiri mulane 1 watoratidza kuti tikufambirana watoratidza kuti wada kusapota mufana saka inini wakandituma basa handirambe Vibes obva nditumira beat pa WhatsApp Vibes nyorera Aikendi song yakadai topinda busy ndokukekeka ndonyora song session ana Muponda Sugar mudhara ku Bottom Camp studio session itwa manheru 10 o'clock 10 pm ndiri mukombi ndakutobaya ku studio 5 o'clock ndatomindrive ndakudzoka pa D
dzimakuseni shanda manheru waiziya mufisi wangu ndiri kuita zvese basa ndiri kuita then vazosvika paextend yekuti wakutonyatsoona kuti hapana pavanhu vachanakirwe neni wapedza kunyora ndapedza basa randachida kuti ndiite panapa because just imagine kuti unodedzwa nzwi kustudio vibes aikendi anondifonera vibes nhasi kune session hande kustudio then wasvika kustudio kwai kuyamponda chikabva ngutiti hamupana wangu ramba wakagara ipapo ndiri kudzoka obva tora madzimai bva wabuda then obva ona 4 hours dzakwana vanhu vasati vadzoka ndati ndingarami ndagariswa panapa ndakura kombi ndadzoka padeni nditi saipapo ndazobvunza mangwana kune zero mazoita sei bhozi yakazondifonera ndapadeni pondashuga pana uri kupi ndikati amukoma ndatopa deni bhozi ama mangondisiya ndagara ndega mustudio naona tichi aichaiti nguva dzaenda aiziya obvitwa navanhu vanoti isu stage yavibes tapfuura ubva enda ubva norekudha project kwalevels because nazonoti vanhu vato ienda kwalevels vanonorekudha so saindachati alright saka ivo chavandidedzera kuti uya kusession chii kana waizondisiya ndagara panapa ubva enda kustudio saka iwo vibes ukuzama kuti wati payapaya wakanzisara wakagara mustudio munomu vanhu vakabva vaenda kustudio kunorekodha kwanga kutori kutotizwa saka kune that time ndatorealize kuti vanhu vandofunga vachatonakirwe newe ati yangu mahopes angu nezvinhu zvavaipromisa kuti toda kuita sei zvotopfuura osvika paextend yekuti ukasenda message haichapindurwi ukafona tonge munhu akablokwa foni inongoringa nevese kusanganisira madzimai aikendi madzimai ndatotaura naye but madzimai munhu anoshanda ndacontrol munhu ari kungoshandisa unzi ita zvakadai alright sezvo avagadzira zita kudhara so zvese zvaitika babes une kugunun'una kwauri kuita kugunun'una ndinako kwakawandisa because unoona kuti chinoitika nchekuti ndiri munhu ane mhuri waiziya ndinana moms vari padeni moms yangu inini yakatotarisirwa kwandiri ndine first born mudini ndinofanira kunge nditori breadwinner zvokuti ndikaona maopportunities akadaro ndiye ndakatarisirwa kuti mangwana zvinepa zvichazondibhadhara something nekuda kwazvo because kona chinoitika atirare kunyora song hakusi easy because handiri kunyeperai kona kana ushanda maprojects aita seayo ukatonyora zvinhu zviri wiki vanotokudza kuti apa mufano wangu atazotangidza dzokorora ende ubva watanga kutotemeseka musoro ndesalainyeri brain dzinotocreka mudhara because unotora kuti vanhu vashamisika kuti iwe this type of creativity yabva kupi chinjeta sei uri try your best pazvinhu zvevanhu ndo zvandaiita alright vibes masong aya arekodwa ese abuda tine masongs atiri kuziya akakapostwa namadzimai aikendi kutaura kunoko asisiri payoutube akaita seaya chii chakonzeresa kuti masongs aya abve payoutube bona dera abuda masongs ndizi ndambotaura namuponda shuga mukoma mandirasa chichi ezi achida kunzwoonawo pfungwa dzake kuti achangoti mufana wangu ona tazofunga tidaidai newe vamwe nzati ndichakufonera bvandisa pahold akufona fona ichatese ichatodai azatoti mufano yanenge ari kutinetsa stereki but kona chinoitika tirari inini chakandorwadza nechoti at that time ndakaisa status ndobva ndatofonerwa pana munhu andifonera bva nditi mufana kudeleta status ndandinzwisisa mrada pamwe ndiri ndamhanya ndadeleta status eziya ndatoziva kuti but chii chandiri kubenefita apa zvekuti credit racho pabuda hapana credit rambonyorwa nzi kana ndira vibes t vanhu vachazozivawo sei kuti ndinoita zviorati saka kana muchidai zita kachingonditiwa mufana wangona ndichibatani apa ukavhiridzirawo nezvekuita chi life mao hapana chawakapiwa kana seni racho hamunana chakutonda but muna anondisaida unonotiita vhidhiyo rawakabuditsira mari mudhara hai budget vhidhiyo rawabuditsira mari yakawanda anondisaida kuti delita ngondifonera nditi mufana wangu adii $50 yongobato hanini unondiziya handinyanyi kugaire mari stereki kutotsvagawo mari hapana chawakawana hapana chakana chandakawanda kana chikawanda iwopo wakazama kuwabata vakati chii wakazama kutaura nawo yangonzi ndokufonera mandatokata masongs asipo pamipo vakabvisa one kona chakaitika paproject ramadzimai ake pane masong avaburitsa papa iyi song inonzi more fire angagara nemafirst lines chorus ndindakazoigadzira then second verse ndindakanyora chorus then second verse wagadzira song angagara nayo inonzi I don't care ndanyora song yese mudhara
kubva ichitanga kusvikira ipere haisisipo ndio akadelete. Imwe yacho iyi runzi zviriko yanyorwa naMaster H, project ravakaita naMaster H. Airo andinana credit rangu pa. Alright, Vebs T, pamasong akadeletwa aya unokwanisa here kumboimbira vanhu freestyle pasina beat pasong yawakanyora isipo panepa? Song yacho inenge chinzi kana kurara hope hadzichabata, kana chekudya handichabata, ndangova munhu akangosasikwawo sezvo wakandinzwisa bata, kuvhunduka ndichikuona pandinovata, nepenya ndofila paunondikata, ndaiti uri munhu anotya Mwari, ndichitofara kuti mama vaona mukwasha, kuzondijamba nikadachka, ndaisaziya zvichagumira mukuva ndafa, ende uri pambi hauna staira wakapedzisa moyo, saka kwauri ikoko handina kana shungu, newe uri tofu, moyo wakandipa yandaisaziya uri mbavha yemakoko. Vebs uri shasha, yaifunga kuti kungotaurawo, but ini ndichinzwa masongs aunoimba Vebs. Saka Vebs, chauri kukumbira kumhuri yeZimbabwe chingave chii? Noti takada kuti uri kukumbirawo naMuponda Sugar ka, vanogona kutaura kuti iwe wakatoka disappointa kudhara ende vanga vagara vasingadiwo kucheuka. Chauri kudawo kumhuri yeZimbabwe kana kuti unokwanisa here kunyorera vamwe vanhu masongs, noti pane maartist ari kuona this video ende pane mamanager anenge ada kumanager, anenge ada kupromota, uri kuda kuti chii kwavari? Mukona chinoitika inini pane ndinyorera vanhu masong ndototi zvitrita as a business, because handidi kuzonzi ndiri pamberi pekamera ndichitanisha image yemumwe munhu. Zvinozongowerana because asi madzimai chete vanakaita vatoriko vanhu vakawanda vatingatoitira maproject, but kana tatobudana zvatawirirana ipapo ndizvozvo. Ini ukandikanganisirawo nguva inenge yarebesa handizongorambi ndakanyarara, because nditori munhu ari kutotsvagwa kutosurviva nekuda kwezvandokwanisa kuita. Handina munhu andoya pamberi ndichibira kana kuti chandokwanisa kushandisa ichipo changu atirari. Ko Master H wakausina here kushandidzana naye kana kumunyorera masongs? Inini since ndiende kubottom camp tiite maprojects namadzimai, Master H ndakamona kawanda. Aunotaura naye? Azvongomhoresana madii bho mukuru chichi zvatopera, ndongoona kwandikaita Master H ikoko. Alright, muri yeZimbabwe kune vari kuona this video vachada kubata Vebs, varikuda kushanda naVebs. Vebs ndiartist, tambotaura futi, ndisongwriter, anonyorera vanhu masongs, ane chipo chiri maari ende chakasanganiswa, so varida kumubata. Namba dzake ndo dziri kubuda pascreen dzakanzi Vebs T official, paita namba dzake dziri kumberi idzodzo ndo namba dzake kubva kwatangira video svika panapa, namba dzake dziri ngoripo pascreen dzakanzi Vebs T. Vebs T, ndokumbomboti imbirawo song yako iwewe yawakaimba, tinongoti veruzhinji vanzwa. Imwe song yandakamboita so hata ndoya tikapedzisira kuburitsa paYouTube ina ndunge iti naFlex Title inenge chinzi I'm sorry for your loss cha, ndotovhara kuti hatichiri tese cause time unombondisota, ndaitofa ndikagara ndichikuona chinzi ndinokafila kapita kawinako, handine ine maposta ako ndezvako, nemoyo wako replacement yako ndomboma, ndakazomuwana nogona zvinopfuura zvawaigona. Uzandifonera don't go, na EX handiti unotamba zaJohn Co.